Okay, good morning, the Dark Secrets family. How are you? I hope you are having a good morning. Today is a Wednesday and muzora nhasi tine nyaya dzatinadzo. Regai tipinde munyaya yedu. Nyaya yekutanga mushonga wekuri, kwai mushonga wengozi kuripa tete ndinodaira kuti muri mutano. Ndawanawo motivation kune hama yangu yakashandiswa na businessmen vachida maparts emuviri wemunhu. Well, iniwo nditoriwo murimi mukuru muguta rekwekwe commercial farmer tete zvekuti panoverengwa mikono mabusinessmen magiants nditoripo. Ina hangu handina kuuraya munhu directly asi ndakaita chivi many years ago. Chivi chacho chava kunditevera. Mombe dzandakaramba nadzo hadzichambogari pamba, dzakapumuka dzese. Makore akapera tete ndichangotanga farming ndakawana mushandi wechidiki aibva kuMozambique ainzi Armando. Armando anga auya kuZimbabwe neupoteri. Mazuva aya aiva nehondo yematsanga. Saka akasvika papurazi pangu akati aikumbira kuchengetwa achindibatsira basa. Chaingoda kuwana pekuvata nekudya. Aizoshanda asakati mubhadharo wake aingoda mombe imwe chete pagore rega rega raandishandira. Ndakaona pasina dambudziko tete nokuti mukomana basa aibata kwete zvekutamba. Wanga usingamutumi tete kana kumuudzira zvekuita, asi munhu aizvifungira oga mabasa. Ende tete Armando anga ane maoko ari blessed. Kubva zvaakashanda hapana mombe yakambosvodza zamu. Mbudzi dzimwe dzaitozvara vana vaviri. Armando akandishandira makore 10 vatete. Akaoneka akati aingomboda kuenda kumusha kwake mwedzi waitevera, saka anga akuoda kuti tizadzise side redhiri rangu. Ndakarwadzwa zvakanyanya tete kuti ndigobvisa mombe 10 dzese mudanga. 10 tete ndaiwa senge ndiri kuita loss, asi ndaizomurova chekuseri. Kumutamba nyowani hapana kana mombe yaizowana. Tete Armando ainge atova in charge nepafamu pangu tete. Saka ndakafunga kuti ndodii ndikazvibira huku tete, ndikandodzitengesa then ndikaklema kuti ndabigwa huku. Saka ndakabva ndapina mhosva pana Armando sezvo ariye aiva ari in charge of zvinhu zvizhinji zvepapurazi apa. Ndakadzinga Armando basa tete. Zvichireva kuti mombe dzaArmando akaenda asina mombe dzake. Ndainge ndawina Farmer 1 Armando 0. Akazowa nake rimwe basa pane imwe plot, asi ndakazonzwa Armando ainge ashaya mazuva akanetsa kolera paya. Handidi kunyepa, ndakafara kuti ndainge ndasevhekana pamombe dzangu. Mombe dzakabereka tete, asi handina kumbozodzionazve pamusha pangu. Ndofunga mombe dzangu dzanga dzakutosvika 500, asi handidzioni pamusha. Apa dzinoita senge dzinofudzwa nokuti hapana kana yakabiwa, kana yakatsikwa nemota, dzinongobereka musango dzichienda. Ndakambohaya varume 5 kuti vanodzitina dziuye kumba. Dzichingoti godi kupinda muyadi tete, mombe dzakaita senge dzaona chipoko. Dzakatiza mombe dzichichema dzichienda. Vafudzi vemombe vakangoti kana nazvo. Papurazi pangu pakatanga kuita mashiripiti. Zvinhu zvavakungofa. Nguruve waigona kumuka dzakafa danga rese. Niyo dzainge dziri 5,000 ndainge ndateya pamari paXmas. Kungomuka dzakadhirauna mumvura kutoshaya kuti mvura yacho yainge yabvepi. Ndakazonobvunzira kune vanokanda hata kuti mashura nezviratidzo akadai abvepi. Ndipo pandakaronderwa ngozi ndainge ndazvikoromorera ndega. N'anga yakandirondedzera kuti chero hazvo ndainge ndisina kudzvinya munhu, ndainge ndashandisa munhu ndikasamuripa zvatainge tawirirana. Chero hazvo ainge azofa nenguva yake, ndainge ndine ngozi mumaoko angu aitoda kuripa. Ngozi yaArmando ndiyo yaikonzera mashura nezviratidzo papurazi pangu. Ngozi yacho ndiyo here yaita kuti mombe dzangu dzisadzoka kumba. Yanga yavashayisano kaitete. Mweya waArmando woti kana asina kuwana mombe dzake, neniwo handizodziwane. Handina peace nenyaya iyi. Ndiudzeiwo kuti hama dzaArmando ndodziwanepi, ndotangira papi nekukura kwakaita Mozambique. Kuuya unosvika papi uchiti unotsvaga Armando wekupi. Apa angasina chitupa, dai ainacho ndaiziva ndotangira province yakadai. Nyaya iyi yava kutondiaffecta even business rangu nokuti zvinhu zvangu hazvisi kufamba zvakanaka, and I can't think of things zviri clear. Brain dzangu dzogara dziri occupied tete.
takambozama kutsipika ngozi yaArmando hakuna zvakadaro. Mushonga wengozi kuiripa, asi neniwo utsinye hwangu hondipikura. Mumbeteni chiko kwandiri, dai ndakangomupa ndaibvepi. Zvikaramba zvakadai ndiona sekuti ndicharuza purazi rangu, nokuti ndava nezvikwereti zviri kuita pile up. Handisi kutsvaka sympathy, asi hama dzangu, mushonga wengozi kuripa. Zvakaoma. This is for those people vasingadi kubhadhara. Iyi nyaya yevanhu vasingadi kubhadhara. Ndozaumwe munhu akakwereta mari makore ekuma 2015 2010 there akakwereta 1000. Mari iyi yanga iri yakawanda senga iri shoma, asi tongoti panguva yacho yanga yakawanda, akakwereta 1000. Yangu yekuti uite payback, munhu kutoti ko mari yangu, munhu zira handisi kupa mari yako, because anoona sekuti akakupa mari anosara asina. Why are we so selfish? Why are people selfish? Dzidzai kubhadhara zvikwereti. Iye zvino maZimbabweans akangovhara masports ukarega kubhadhara. Nyuchi pamunhu. This is bad. All right. Regai titsvage minyaya inotevera. Makasimbere tete nedare ripano ndinoreurura kutengesa mafoskwi nevanhu vanenge vachecheudzwa. Chitupa vigai tete aswera musoro wadamburwa. Ndiri umwe wevamwe vakashanda program yakambonetsa munyika yekuchecheudzwa kwevanakomana nevanhurume. Kampeni yacho yaikurudzira vanhurume kuti vachecheudze kuitira kudzivirira zvirwere uye kutapurana kweHPV virus. Saka tete isi taenda kumachechi, kuzvikoro nepese patinoziva kuti panoungana vanhurume, tokuudzai mabenefits ekuchecheudzwa. Kana vanenge vafara zvataitaura, taizotsvaka zuva ratinouya toita basa todzoka. Asi my coworker akazondiudza kuti zvatairasa izvi tairasa mari. Ini aikaka, how come? Akanditi pane nyanga yaive yamuapproacha tete ichida product iri. Mari yaiofa yacho yaive yakanaka tete, yaitwa double mari yataihora plus yemadhiri iri taipiwa ipapo tete. Takaenda tikanoona bhaya wedu wemaforeskin, akatiudza kuti aida maforeskin ari fresh asati ashata. Ane mishonga yavaimagadzirisa, yaiva good deal iyi tete, handiti angagara achazongopiswa here. Saka ine timu rangu pataenda kumakampeni aya, taenda nezvigaba zvedu zviviri, 1 chataisa maforeskin edu, kozotiwo 1 chefake chainge chisina zvinhu. Saka taiti kana tabva kukampeni tofonera bhaya wedu tomupa chigaba chinenge chine maforeskin aya. Kana toenda kubasa toenda tisina chinhu, tonopisa nema. Mari yedu taipiwa ipapo tosheyana tete. Tanga tisina zvepepa trail kuti mari inozozwa mbenge, aiwa madeals iwawo aisabuda zvachose. Pavanhu vandaifamba nawo takatenga motikari nayo maforeskin. Handizozivi hangu the details yekuti ng'anga aizomashandisei, asi chandoziva ndechekuti zvaibhadhara zvekuti. Iyo circumcision yaiva scam chaiyo tete, senge iya yezvihuta iye. Ini nditoriwo murume asi ndakaramba kuchecheudzwa kuti ainzi my health benefits acho ndaisamaona. My health benefit acho azokosha nhasi akadai kupedza madzitateguru edu, kana dai kuchekwa ganda kwacho kwaikosha. Maonero angu tete, madeals aya pane vamwe vakuru vaitomaita, asi yaingova each man for himself tete. Kana pastation penyu ipapo ukabatwa, you'll be answerable wega tete. Program yekuchecheudzwa yakaguma ikazopera zvayo, asi yakambotidyisa. Imi munofunga ndainakirwa nekubata zvipipi zvevamwe varume, ini ndiri murumewo. Ndaitoziva kuti ndodya nazvo. Murambe makaviga chitupa ningasungwa. Zvakaoma. Hanzi ine ndiri murume zvandingatapirigwi nekubata zvinhu zvavamwe varume, hapana my health benefits. My health benefits adoripo. World Health Organization igodo approve zvinhu zvakadai kuti vanhu vaitiwe male circumcision. Imi moti kwai hapana. Imi ngatirege kuda kupinda titange kuti zvozodai. Vanhu vakangoganga panyika, pane vanhu vakaganga, unotoshaya kuti wodi. Ini dena ndiri murume ndaenda kuma circumcision, ndosvika ndoti cheka, muchicheka ndoti tipei simbi yangu. Ndichandotiitira funeral, ndosvika ndoti cherera guva. Vanhu vakaganga ndokuudzai. Inika zvakaoma. Regai tipinde munyaya inoti ndakapukunyuka mumukanwa memapere tete, makasimba here? Ini ndiri umwewo wekuda soft life. Ndakapukunyuka mumukanwa memapere tete, ndaiti ndaona cool dude, my happily ever after.
Clive izita randafunga iri. Okay, Clive akauya mushure mekunge ndambopinda mumadhaka tete, saka pakauya Clive aiva my answered prayer. Tete Clive aindipa rudo rwemufirimu. Zviya zvamunoona mufirimu ndizvo zvandakararama. Kana ari semaruva handichatauri. Ndaiva a pampered princess. Mamwe mazuva ndaienda naye kuma private hotels just to relax and unwind. Ndaiva ndakamuudza kuti no sex before marriage, saka zvimwe zvese ndaiva ndiri covered. Asi tete makambonzwa here kuti something is wrong somewhere. Mupfungwa dzangu ndaingozviudza just ignore. Ndiyo mweya yetsvina isingadi kuti ugare muvhu. Ko Clive aiva iri full package chaiyo tete, zvekuti ndaitombozvitsunya kuti ndini here ndakawana nyasha idzi. So nerimwe zuva mukufambidzana kwedu akanditi zvedu timbotora nature walk, regai ndimbokudzoserai kumashure. Clive paakazviona kuti ndiri uneasy around him akatanga kuva extra shame, extra nice. Zvekuenda kumahotels zvainge zvapera, so kazhinji taingochila zvedu takagara mumotikari. Ndoona sekuti Clive aida kundirivadza tete kuti ndive comfortable around him. Rimwe zuva akanditi timboenda for a nature walk. Takaenda kuriver tete, ndakuona Clive akupfugama parwizi kuti anamate. Akabva andidana kuti my love, uya tinamate. Parwizi manje ndakamuti anamate hake, ini ndokubva ndati handinamate kurwizi. Water deities or anything that is associated nezvinhu zvemvura. Nekuda kwemabelief angu tete, ndakabva hangu ndakatanga kuchedha. Ndichidzokera kumashure ndikanomira kumota yaClive. Tete, ndakanyatsoona kuti mujaya haana kufara zvamuchose. Akapinda mumota mudhu yatochinja. Kubva ipapo ukama hwangu naClive huri kungopera sesipo. Zvino Clive akati akandiona anotarisa paside tete, hatina kutukana or anything. Asi kubva musi wandakaramba kunamata naye kurwizi ndiri kuzviona kuti game yachinja. Chero relationship ikapera handisi kuzomunyengera. Ini I did nothing wrong. Asi ndiri kutoona kuti Clive ane zvaanga akateya pandiri. Kodai akandidzvinya kurwizi koko ndaingozoparirara. Ko kana aida kundireverera kumarituals, why kunamata kurwizi? Ko mumba hamuna matiki here? Ko kuchechi hakuna matiki here? Ndiri kutozviona kuti something big chaida kuita. Ko kusazoda nezvangu after this incident. Vanhu zvakaoma, ndaoma mate vatete. Anyways, handina kana heartbreak. Ndauya kuzotaura zvandakasangana nazvo mukutsvakawo rudo. Mukudanana musazonyaita blinded. Kana munhu akati ngatiite so wotobvunza kuti why. I think, okay, I've realized that a lot of people are not taught to be assertive. Being assertive is saying no, being able to say no, I don't want this. Why are you doing that? I don't like that. Guys, do you realize the impact that the society has on who we are? Development is shaped by the environment that you grow up in or the society. Vakatanga kuchedha vachidzokera kumasoro ezvo zvakavaponesa. Regai tipinde munyaya inotevera. Rufaro kwamuri tete. Regai ndimbokuudza zvandakasangana nazvo murwendo rweupenyu tete. Kana tazogara kune vanhu vanoitisa vanhu, asi kuti nenyaya yekuva desperate unobvuma kuitiswa, asi uchiona kuti no, that's not it. Chii chakadaro chinenge ngozi tete? Chakandipa kuti ndinoita sunburn parenje ndiyo nyaya yekushaka noti nyee pamba. Saka kwaiva kuzama kufamba kuti ndibatewo mwana pamaoko. Kanzwa kuti kune mamwe madzibaba vanonzi madzibaba gezinebhi vari kubatsira vanhu maproblems akasiyana siyana vachiwana zambuko tete. So ndakaperekedzwa nemuvakidzani wangu kumbonogugula muprofita aita mbiri pataundi. Handizivi kuti chii nesu madzimai, asi panongonzi pasowe chete. Madzimai ndipo paanenge akazara pasowe ipapo. Zvisinei tete ndakaenda pasowe apa. Instead yekuti ndiprofitwe, akandibvunza kuti dambudziko rangu raiva rei. Ndipo pandakadai ndakaona mureza mutsvuku ipapo. Ndakavatsanangura kuti ndaitsvaka mwana asi ndainge ndisiri kumuwana. Madzibaba gezinebhi vakati ndaifanira kuva kamunamato wangu kwemazuva 3 navo. Ndakatadza kunzwisisa tete kuti madzibaba vaizama kuti kudii. Madzibaba vakanditi ndaifanira kutanga ndaeresa netsvimbo yaMoses ine mafuta matsvene anoera, ndozoenda kumurume wangu after
ndaereswa tete. Ndakatiza neupenyu hwangu. Madzibaba vaida kunditsotsa vondiitisa mwana ari avo. Nyaya yange kanzi upombwe pamasowe. Saka tsvimbo yaMozisi nyachiwebhe yangopera yangonzika. Tsvimbo yaMozisi yandiri kuona ina mafuta. Muri kuionawo? Hanzi waifanira kuti uvake munamato wako wobva wozopiwa tsvimbo inenge ichiyerera mafuta, tsvimbo yaMozisi. Wozoendako wozonoona murume wako after wapiwa tsvimbo yaMozisi. Zvino tsvimbo iyi ndakandifunga kuti itsvimbo iyi. Asi ndakudoona kuti maziso angu amwe akunondiradza kuti itsvimbo iyi inoyerera mafuta yetsvimbo rudzi iyoyi. Imi zvakaoma. Regai tipindezve mune imwe nyaya zvinhu zvacho. Dzadabona makasimba here? Vanonamata kumasoko ndinoti rufaro kwamuri. Makadiko nemutsa wamadzibaba namadzimai. Rugare. Haleluya. Amen. Tete, ndatova hangu mai vevana vatatu asi makore 10 apera ndakatsotswa nevamwe madzibaba ainge auya kuzokemba munharaunda medu. Kutsotswa nekupusisa zvekutadza kuona kuti uri kujutwa. Ndakatozopepuka bako asi ndatonaiwa kare. Ndatozvimbirwa nenyemba. Rimwe gore around 2012 ndakanzwa senge ndanonokerwa neupenyu. Vezera rangu tete vainge vatove nedzimba netuvana kumusana. Saka ndakazofunga kumboenda kwamadzibaba kunotsvaka rubatsiro zvimwe kuda upenyu hwangu hungajeka. Tete ndakaenda ndikanzi nditenge uchi nekutsvaka malemon ekusuka mudumbu nokuti vaiti mudumbu manga makashata. Mainge mune ushereketwa tete. Vakanditi ndinoshandisa muteuro munamato uyu kwemazuva 3. Kandapedza ndodzoka voona kuti munamato wadayirwa. Mazuva 3 ayapera tete. Mazuva 3 ayapera ndakadzokera kuna dzibaba. Handiti chainge chasara ndechekuti vandibvise chifuta chainge chaiswa mudumbu mangu netsvimbo inoyera, tsvimbo yaMozisi. Handizivi kupata here ondainge ndashandisirwa mushonga here omuteuro. Ndinototadza kunzwisisa tete. Ndiri kuti muchidimbu madzibaba vakandijuta. Ndakazoti papera mwedzi mina ndipo pandakaona kuti ndaive ndatsika mwedzi kuzama kutsvaka madzibaba. Madzibaba vainge vatoshamula kare vachinzi vatumwa nemweya kumativi mana. Ndakazotsanangurira vabereki vangu nokuti vainge vati ndiende kumuridzi wenhumbu. Vabereki vangu they were very disappointed neni. Vakatoshaya kuti zvekushandirwa ndainge ndazviwanepi nekuti ini ndakakurira ine strong Christian background yaida kuti munhu ataure nyaya dzake ega kuna Mwari. Ndakatombozama kuita police case tete sekuti zvaiitika izvi painge pasina kuirirana tete asi madzidhedhi avo vaive vandijuta. Ndakazozvara hangu mwana wangu ndikachengeta. Ndakatozoroorwa zvakanaka woshaya kuti chandainge ndazvipinza mumukana mawapere kudai chii. Ndakazoti umwe musi ndigere pasi pebvute ndakashanyira ana mai. Ndakanzwa mwana oti mama muri kudiwa neumwe murume. Ndakashaya kuti ndiani ndida kunobuda panze kuti wanikwe ndiye tsotsi kwaindoda mwana wangu. Hanzvadzi dzangu dzakamboda kuita noise. Shuwa tete munhu kutopesanisa ukumbe hune mbere kunge skin tight yembora achiti auya kuzoona mwana. Mwana upi futi? Ndakuzoudza anabhudhi vangu kuti vadane mapurisa sezvo ainge andibata chibharo. Madzibaba vakazotiza handina kuona kuti vakaenda nepi. Nyaya yangu ndainyora kuti ndipewo chenjedzo kune vamwe kuti vasawire mudambudziko rakandiwira. Matsotsi awanda kudarika vanhu tete. Ukangonzwa zvinonzi mwana ngaadzoke mangwana ngomuitira munamato itogara masensors ako atori paalert nekuti vanhu vacho ndivana manjeru. Vamwe vakadzi vari kuchengetesa varume vana vasiri vavo vavakabva navo kunoshandirwa kumasowe namadzibaba. Musati mandituka handisi kuti maprofita ose akashata bodo. Ndiri kuti kune mapere akafuka makushe sewai. Saka chenjerai kudliwa makarivara makavarairwa. Naiwawo ndinoti haleluya haleluya. The last part, it's the last part for me. Vati musandituka nekuti ndinoziva kuti vanhu vati muri kunyepedzera vana madzibaba. Vana madzibaba vadaro, vana madzibaba vanotodaro. Dzidzai kuti mukanzwa tsvimbo yaMozisi inoyerera mafuta garai maziva kuti hapana mafuta ari kurehwa. Hapana mafuta ari kurehwa. Mungozva ndaura. Kana tangoima madzibaba ndoda kuti mundinamatire ngavangopfugama kavanamata. Ivo vanoda kuzoita basa racho, kutoita basa rekumitisa.
Ukamboenda kwadokta usvika kuti dokta ndine fertility problem. Dokta vobva vati alright vati apa tione kuti tingakupa injection rakaita sei. Injection yacho chiri chinhu chavo. Hakuna zvakadaro handiti. That's the same concept. Kamukaenda kuno namatigwa aichete mudzoke kumba. Kona mugonunamata monga here. I think as people we need to demystify this. We need to stop thinking kuti pane vanhu vari special kuna Mwari kudarika isu. The cross, why the ground is flat at the foot of the cross, at the foot of the cross. Muchinjiko uno pasapa ground is flat. All have sinned. Tose tikatadza pakusvika pakubwinya kwaMwari. Kana muchiverenga Bible reMwari, kana muchiverenga Bible muchaziva vese ndikutaurai. Everyone is a sinner. So if all of us are sinners, I believe kuti chose tinogona kunamata tigouyikwa naMwari. Handiti ndinokutendai. Pandataura nepandakanganisa, I did not mean to say anything wrong. Ndoza kuti mwamunyu mune vakamira wataura kuti kudai dzimwe nguva I say things then zvinge zvisiri. Wedweka. Thank you guys for watching this video. We'll be back again. We are going to try to film another video again. Pana mwarukuta tokumbira kuti muite nechirungu. Wedwe. Let me see what I can do. Akaoma. Asi tinokutendai nekuona kwamaita. Muve nezuva rakanaka ndatenda. Bye bye.